Nasi tabuda takananga kunzvimbo yemvurwi kumapurazi anozikanwa iwo zvakanyanya kunzi kuforester J. Kune mudzimai watoda kuti tinge tinokurukura naye pamwe chete nemurume wake mudzimai anonzi iye Grace Chibaya ane makore 55 ekuberekwa. Mudzimai uyu ane dambudziko rakamuwira. Dambudziko rave nemakore anokwana iwo kuita 12 kana 12 years riripo. Asi tinoona the story of true love nekuti pane murume akadecide kumira nemudzimai wake kunyange zvinhu zvichioma zvinhu zvichirema. Aiwa ndichida kugamuchirai mhuri yeZimbabwe pano paSaint TV basa richienda mberi. Kana uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow our Facebook page rakanzi Saint TV. Aiwa hande tinozvinzwira nyaya iri panapa. Pano ndakagara kuna mama na baba kunzvimbo yemvurwi nzvimbo inonzi iyo Forester J. Vandoda kuti tinge tiri tinombokurukura navo tichinzwawo dambudziko rakavawira. Mama makadi henyu? Tiri pedu makadiwo. Tiri nani? Baba makadi? Tiri pedu makadiwo. Tiripo. Mhuri yeZimbabwe ingada kuzivawo kuti munonzi baba namai ani? Inzvenzi Job Mukaiwa. Amai ani ndinonzi Grace Chibaya. Alright. Baba mune makore mangani? 54. Alright. Amai 55. Alright. Zvakare mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti amai tiri kukuonai muri muuche dambudziko rakakuirai idambudziko rei? Remakumbo. Ndakangotanga ngostroke ndiri mumunda. Samani nguva yakareba sei? Netwofesi. Kofiezi maka stroke makagara muyuche. Eh. Hey. Saka munobatsirwa nani panapa pamba? Tobatsirwa nababa. All right. For 12 years. Baba ndovanoti kubatsirai. Nemwana kumusikana zvanombouyawo zvake. Saka takungoitira kuti vanozorambwa nevarume. Baba akangotiwo ndinoshingirira hama dzangu dzimwe dzakapera kufa. Amai. Zvinorevei kwamuri kunge muri munorarama muri muuche kwenguva yakareba kudai izvi? Ndinotondishungurudza semunhu ndaizvifambira. Saka munorarama sei panapa pamba? Vakatsvagawo kamwe tinongoswerwa nenzara. Kureva kuti vanenge vachifanira kukutarisai panapa pamba? Kana vasipo kana vaenda unotsvaga paipa ndinoswerwa nenzara. Notomirira kuti vadzoke. Kana kamwana kechikoro iko kamurikunza chikoro ndekanotopota kachiwa kachindibikira nemumwe wacho ari kusekendari. Saka mwana vari kuchikoro vane vakura sei? Kune mumwe ari kusekendari ari kuita form 2 kuzoya ikokaika ari kuita grade 3. Saka zviri kufamba sei panyaya yemafizi nezvinodiwa kuvana? Zvinotonetsa soti kana vakomavo vakarega kuvatengera zvavamanikidzawo. Pamwe headmaster ndianenge achindibatsirawo. Headmaster ndianopesa akutongoita? Vanonzi ani headmaster vemwana? Ngochi. Vangochi? Alright. Baba, dambudziko riri panapa. Vamwe tinosiziva kuti dambudziko kana rakadai rikawira kumudzimai, varume vashoma vanogara. Ichokwadi. Vazhinji vanototi ndakutakura mudzimai kunomudzorera kumuruko kumusha kwake. Imimi chii chakakupai simba rekuti murambe muina amai? Ndakati kusa amai vandikavabereka navo muri ko vangaende kupi? Saka tangoti haregaiti gari. Saka zvese munotoita zvinotishungurudza. Tinoshungurudzika zvikuru. Shungurudzika. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira muri kuzvionera. Baba vari panapa. Ndivo vanotoita zvese, ndivo vanotoona kuti pamba paita mvura, ndivo vanotoona kutoti pamba zvikwanisirwa zvepanapa zvavepo. Kutaura kunokuva nevana vasinga
vakutoda kutotadza kuenda kuchikoro nekuda kwekuti baba vanenge vari panapa vachitarisawo shamwari yavo yeupenyu vachitarisa amai uku vana vanoda kuti vashandirwe vachibatsirwa kuchikoro. Amai, muchiona murume wenyu achiita zvese, ndezvipiwo zvamadzidza pamurume uyu, zvamaona pamurume uyu? Dzimwe dzenguva pa-12 years zvamazoona pa-12 years idzi zvamusina kumboona kumashure. Ndaifambawo kana ndaizvigonawo kana aive akarwara ndaimuchengetawo semachengetero aandiita. Kureva kuti pane zvakakuchengetedzai zvakaita kuti muti kunyangwe zvichioma tinongoramba tiri tese. Izvozvo. Baba, mhuri yeZimbabwe pane vakatitarisa. Ok. Ndezvipi zvamungati inini ndikabatsirwawo nechino ndinogona kuti mhuri iyi ndiione iri inofara inorarama zvakanaka? Zvinhu zvikuru, chikafu ndio chinotitambudze. Kozi unenge uri pano uchichengeta mumwe. Saka kuti muchiwana chamunonyatsobata zvinonge zvinotinetsei. Saka kwangu rungokumbiro sevanhu vari kutibatsirawo kumwana wechikoro. Tinotovatenda. Wozi mwana aigona kutadza kutoenda kuchikoro. Nauye chikafu hayo ndio inenge inidambudziko. Amai, zviri pamwoyo wopenyu pane umwe akatitarira akatiteerera. Zvamungati izvi ndikambovawo nazvo zvinogona kumbondirerutsirawo pamwe nemurume wangu nevana. Nyanyanyi kumapiritsi. Ndinonwa mapiritsi eBP neshuga. Alright. Ndiandinonwa saka iwaye ndakashaya kana panze handibude. Kozo ndiri kuona uchewo yamakagara nemakrash. Uche yacho yasakara makumbuti ifambe achanyatsofamba. Kamundombovakarira kuti ndimire kudai so. Makumbo manje ane dedera agarisa anga akagonya kudai. Izvozvo zvatova nani taakutogona kutwasanuka. Mhuri yeZimbabwe, kune vese vanokwanisa kunge vari vanotibatsira, nhamba ndodziri pascreen. Kuno kwatiri kumvurwi, baba namai. Baba ndovari kutoita zvese vachibatsirana naamai. Vana vane vana vari kuenda kuchikoro. Kune vanokwanisa kunge vari vanotibatsira kuti vana vange vari vanobhadharawo maschool fees. Makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen. Chikafu chaicho pano pamba kutaura chokwadi, hapana pekutangira, hapana pekuti ungati baba nyango kubuda kwatichaita vachasara vachibika. Zvakatooma. Pane vana vari kubva kuchikoro vari kungoswerawo vakadaro. Zvekupfeka chaizvo chaizvo, magumbeze, munongozwa zvese zvinodiwa pakurarama kwevanhu. Kune vanogona kutibatsirawo, kubatsiranawo nemhuri iri panapa. Makasununguka kunge muri munotibata panhamba dziri pascreen. Zvatinotenda mhuri yeZimbabwe kuti munomira nesu nguva dzose, munotitsigira, munobatsirana nemhuri dzakasiyana siyana, uyezve mhuri iri pano muchabatsirana nayo. Dambudziko kana richinge rawira umwe wedu, idambudziko rinenge ratotiwira tese semhuri yeZimbabwe. So unogona atigone kunge tiri tinoti ndangozviona pasocial media, saka ndichangoignora. Aiwa, hatigone kuignora nekuti upenyu hwevabereki vedu, upenyu hwehama dzedu huri panjodzi. Unotoda kuti tinge tiri tinomira navo, kwete nekuti tinowana, asi pazvishoma Mwari zvaanenge atiropafadza nazvo, tinge tiri tinongomirawo nehama dzedu. Aiwa, ndinokutendai mhuri yeZimbabwe kuti muchamira nesu, muchamira nehama dzedu panguva dzakadai. Aiwa, tinotenda kuti mhuri yeZimbabwe ichamira nesu. Ndinotenda mama nenguva yamatipa yekuti tinge tiri tinokurukura. Tinotenda. Baba, mazviita nenguva yamatipa. Aiwa, tototenda imi. Matisviko pano kuti mutone nedambudziko ratinaro. Tinotenda. Aiwa, tichida kutenda veRNBK avo vawanikwa vari vanopatana nesu parwendo. Rwendo urwu, aiwa, tichida kutenda rudo rwenyu rwamawanikwa muri munoratidza nekusponsa rwendo urwu. Tichiti kwamuri
dai mwara kuropa fadzai pakubata kwenyu kwese. Kunavo vanenge vachida kuziva zvizhinji pa msoro pemabatiro anoita veRNBK avo vari kuita zvecharity work makasununguka kuvabata panhamba dziri pascreen uyezve nekuvafollowa pamasocial media handles avo. From Uncle Saint ne Saint TV crew, for now tichiti it's much love.